Munasta Production. Tirive ku island ndinobva ku island ndozi MKP baba watilani baby tipinde murudo randi sweetie tipinde murudo usandisiye mumwe wangu usandisiye ndiri ndega usandisiye ruwa rangu usandisiye ndiri ndega saka keo ndiwe unondipengesa kana ndikakushaya pfungwa dzinopesana uya pedyo pepi rudo timbopanana pasina bhokana kana kutukana nekuti ndiwe wega unondipengesa hakuna mumwe anondipengesa ndiwe chete uri wani pepi ndakuchuna hazi mafani pepi wakakora ndemukata voruromba ndoda kukutora ndonokuwachira imba pamusoro pegomo pasingasvike chikomba manamba ndichinyora ndichidonetsa mabhomba ndakambotuma nazanetsamba maecheti maicharamba ndoda kuipira namaichisamba kairaini yazviramba saka keo ndive unondipengesa kana ndikakushaya pfungwa dzinopesana uya pedyo pepi rudo timbopanana pasina bhokana kana kutukana nekuti ndiwe wega unondipengesa hakuna mumwe anondipengesa ndiwe chete uri wani pepi ndakuchuna hazi mafani ande pepi tipinde murudo ande sweetie tipinde murudo usandisiye mumwe wangu usandisiye ndiri ndega usandisiye ruwa rangu usandisiye ndiri ndega saka keo ndive unondipengesa kana ndikakushaya pfungwa dzinopesana uya pedyo pepi rudo timbopanana pasina bhokana kana kutukana nekuti ndiwe wega unondipengesa hakuna mumwe anondipengesa ndiwe chete uri wani pepi ndakuchuna hazi mafani pepi wakakora ndemukaka voruromba ndoda kukutora ndonokuwachira imba pamusoro pegomo pasingasvike chikomba manamba ndichinyora ndichidonetsa mabhomba ndakambotuma nasanetsamba maecheti maicharamba ndoda kuipira namaichisamba kairaini yazviramba saka keo ndive unondipengesa kana ndikakushaya pfungwa dzinopesana uya pedyo pepi rudo timbopanana pasina bhokana kana kutukana nekuti ndiwe wega unondipengesa hakuna mumwe anondipengesa ndiwe chete uri wani pepi ndakuchuna hazi mafani Munasta Production.